Mugwati muchatondipowo imwe. Ikauya sekuru ambonyimwa. Iwe uda kuisa dumbu rako mumawawa. Ndiyerese sekuru. Ndikuyerese chii? Dumbu rangu. Ah, uda kuyereswa paipo mtu. Dumbu. Hapana ari Pana ari kuti. Yo, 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 yo. Musikana wangu. Asikana yekuroorwa. Yagaya nguva. Iko kuzosimba. Amai vari kufidha kasi. Kutoita mukadzi mukuru chaiye. Wazivai masiri evakwasha. Kunzo hapo. Haana kuuya nzoko. Ndinganzondiso raita kuti eh, ndinototaura kuti ndini ndakaroora. Eh, aripo. Ah. Ndakaroora ini. Eh, Ndini ndakaroora chigagairwa ichi. Eh. Chipo, makati zvenyu. Tinotenda. Eh, chimere. Twakadii tupwere? Zvakaoma. Mwana wekundida. Ako kake kundida. Munoziva mwana uyu akaita achizvarwa. Ndikaka. Kuzvarwa mazuva maviri kuchema kana kuyamwa kana kudii. Kauyiwa nako kuno ini handibati katucheche tunonzi changobva kuzvarwa. Kauya pano zvino ndakabata so kwakukumbira mudzimu kuti ana nzou maitwa sei chinyi chamunoita amai avano vakwacha vaira nzou vakati wandei kuita sei kwamuri kutiitira itai mwana ayamwe zvakatadzwei asi harisi dzinza renyu here sei mwana uya kurara rimaoko kudzosera kuti aende kumba atanga wodzokewa naye ndabata ndakumbira handakazopopota kusvika nhasi achiri kuchema ndakazopopota asi wakahura here mwana pamwe uri kuita akakuti aiwa mwana ari ari kutsva mumba munobva kuda panze ubva kuti nyararaisa maita pano tiri kuchengetwa kwaana nzou unozviita akaime vakadzi Apa mwana anga azhamba paya asi aiwa dare racho takaritaura kwarakabva nako nayo. Inga makazongozviona nezvakangoitika paya. Ndozvinongoratidza kuti aiwa chimiro chacho ndicho chachiri pai chiripo. Ah, hakuna musha usina zvawo naye. Aiwa manake. Ah, sekuru Robert vanoda kutaura nemi. Ah, mushonga. Sekuru. Ehe. And uyezve pamakambotaura paya vakudawo kuziva mhwere dzenyu kana mhwere dzedu nedzenyika yese kuti maapapi nekubatsirwa nemi maapapi tingouya muchitaurira inini chete mazuva ano achaiti zvekutaurirana chete chete marobert vakatidzidzisa kuti atete musaite zvekutaurirana vadziviyai mutideidzei muchitaura makumbo enyu ndiripo Chokwadi ichocho. Ko kare kadeko taiva tinotendwa muzukuru Eh, iye achiumbirawo Eh. muzukuru otobuda oenda. Eh. Zvasiyana manje. Kuvandudzika kwezvinhu sekuru. Eh, zvamira papi vanhu takambouya paya paya dare rakaita kuti tisangane pano pasi kurangarire chizvi Rangarire kuroorwa kwevana. Eh, Kuti vana nganzi vasaroorwe. Eh. Eh, bamunini vachiomberera vana kuti vangoita zvisirizvo pasina anopinda mumba. Eh, ndasiya manje. Masiya. Eh. Zvakazoita sei kubva ipapo? Kubva ipapo takapano kubva patakazouya kuno kuna sekuru dare racho vataura sekuru. Ah, vasikana vese vakapinda mumba. Varipo vana vane dzimba. Vakangosara two chete vari kuchikoro. Pai pai baba munini vanga vasingafanira kuuya kuno kwedu. Vanga vasingafanira kuuya vasati vauya nanhasi. Eh. Takangoisa shoko asi haa kuuya kwavo vari kunetsa. Makaisa shoko imi. Kuti vauye ka. Makaisa shoko imi. Ah. Hamuna. Hatina kuisa shoko. Asi isu inini nekuziya kwangu kuti havauyi. Eh. Kana ndikavaudza ndiri ndemene kuti ndiuyai havauyi. Saka muda kuti vaudzwe nani? Ndatoti kuvana. Saka vana hapana ari kuita chivindi ichochi. Kunyanya iwewe ndounofanira kuti Chidzava dzamayanzi Kuti iwewe ndowakanzi hakuna kana pfuma inouya. Havatouyi. Ava Sekuru ndotya kutaura navo ini. kana pafoni. Nditaure nawe. Kana namba dzavo handitorina, nditotya kutaura nawe. Unoti Sekuru munhu ari kutishereketera. Pavana hapana. Pedzisai zvenyu, pedzisai. Ah, hatisi kuda zvekuchema kana asi mato mukazonditangira izvo. Pedzisai. Vakanimba munina vanotonetsa kuti vauye, handifungi kuti vanotobvuma kuti vauye. Vanotoramba futi. Handiti? Eh. Saka imimi handizivi kuti makazombodzoka, saka sekuru vakati zvinomiswa sei? Nekuti ndisanda kubvunza ipa kuti ndichiri kurangarira sekuru vachiti munhu ngaauye kana kuti mumuudze aite se auye kunoku. Imi mabva mataura kuti hapana akakwanisa kuita se kuvaudza. Saka sekuru makavaudza here kuti ndo mamiriro eupenyu hwacho and panofambiswa sei, nekuti vanobuda akamudzimba? Ah, apa ndandakatomirirawo sekuru kuti vandipe urongwa hwacho kuti ndozvishandisawo sei. Vasati vanditaurira kuti ndichaitawo sei pazviri. Kuini waida kuti ndikuudze sei usati wana unozodzoka kuzotaura kuti munhu wakauyo mauna kuvataura? Indiri kuti takapedza akadani makataura naizvo. Sekuru, imi makati paipai ndichi kana wakutaura ndichazokupa zvekuti udainzika. Saka wakadii kudzoka uchinditaura? Ndakatombotaura nemi seizvozvo, sekuru. Izvozvo? Eh, ndakatotaura ndichidaro. Saka uda kutarisira kuenda re kutaura tena uri? Ha, chero mukandipa kana nhasi ndotongotaura. Utongosvika. Eh, ndotongosvika ndichitaura. Ndotongosvika. Eh, kutaura naye. Iyo, bamunina vane vana? Eh. Vasikana? Vasikana vaviri, vatatu. Vatatu vari mudzimba. Vakaroorwa here vasikana? Kwakaroorwa mumwe chete. Vamwe vaviri havana. Vanongopuhwa vana. Vachingosiyiwa. Paipa yasekuru vaiti chimisikidzo chedare racho chakamira sei kuti vana venyu imi vasaroorwe? Miko dzase baba munini ava ndedzechizvi? Miko dzavo ndedzekuti vana vangu vasaroorwe, ini ndirambe ndichingochema pasina pfuma inouya kwandiri. Ini ndisakatobate pfuma, havatodi kuti ndibate pfuma yevana. Handi ndo baba here? E, ndo baba, ndosara pavana futi. Eh, saka vanogoramba sei iyo vachibhenefita zvakatowanda? Handi danga rinoenda kwavari? Mune vana vasikana vangani? Ndinavo. Six? Eh. Eh, matanga six uchicha chako kana mombe five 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 five. Ha, vanotorwadziwa, havadi. Uyu muroyi akapusa. Vanototi havatoda kuti vapinde mudzimba dzacho, vanotongoda kuti kana kuti vamitiswe vachidzoka vachiita zvavanenge vachiita vachidzoka. Havadi. Havadi. Rakagadzikwa mwana uyu. Nemumwe wacho mudiki wewayo, havatodi kuti vapinde mudzimba. Eh, handisati dai vanga vari kuti ndopatanga tavabvunza kuti naimi itsano imimi makasirwa muri musara pavana, mune vana asikana six. Matanga six achauya muchichenja mombe dzamunoda imimi, zvinoti mwana iye ngaarege kuroorwa. Kuroya kwakapusawo futi. Vanotovashandisa, vaitonzi vane gondwa, vanotoita vachiuya vachishereketa nevana vacho futi. Vane chii chavainacho baba? Havana chavainacho, havana kana chavainacho kana chimwe chete. Tasati madhara zvitatsakapira. Imba ye ndo yavanotorwira iyoyo, havana kana chavainacho. Paima kwatangu kuita basa racho wakaromba. Saka nhai sekuru, hanziko nehama yevanhu ava, ungati une vana vasvinu wakasiyirwa uri musara pavana, Chaizvo. iwe woti ava ngavasaroorwa? Ndiro kadare riya rekuti paunonzwa kunzi muroyi akapusa, kana iwe wakasinziwe ndiwe musara pavana, pakangosiyiwa pfuma yega yega, vanasikana ipfuma kani. Pakasiyiwa pfuma, sunungura vana, vana vaya varoorwe, vashande, vaite chakanaka mukurarama. Mangwana vanhu iva vachakwanisa kuchengeta. Asi kana nhasi uchiti ndo wava kuroya, unodii kuroya vako vana wosiya aya ava woenda mberi neupenyu? Hapana chinhu chinonakidza muzukuru, chero inini kuwana muzukuru wandabatsira so achipinda akabata kachikari kemavava achiti, "Sekuru, ndauya kuzokuonai, asi ndauya ndakabata mavava aya, chidodzvutai mupedze tamuripa." Hakuna chinhu chinonakidza yakadaro. Asi ndopandinoti muroyi akapusa, nekuti ukavharidzira pfuma iya, vana vaya havachangodzvikuchengeta, nekuti vatokuvenga kare. Vana vemazuva ano vaakufamba famba matare, mumapostora, vanongokubata chete. Kukubata ikoko havachauyi kuzokuchengeta. Wagara zvino vakuti bwaibai, godo rako raunga uinaro rekuroya riya rakutotutsira kuti ho, saka hamuchadi kundichengeta. Akuedzera kusunga. Asi iwewo hausi kuzviona here kuti zvauri kuita kumhuri iyi zvinokonzera kuti usachengetwe nevanhu? Unochengetiwa nani? Ndiani anoda muroyi mumusha make? Hapana. Hakuna munhu anoda muroyi mukurarama. Ende hazvina hazvina chimiro. Hazvina chimiro. Saka ivo vari kuwanei muupenyu hwavo? Vane kusvoti vakaiko handiti vakaramba kugarwa nhaka. Ah, kuyi makarambirei? Mene kuti vakarambirei vakaramba kugarwa nhaka. Vana ava. Eh. Havagoni kuvachengeta. Inini wachona ndini ndinoenda kutovachengeta kuti ndoti vana ndoti baba zvese kuchengeta. Ega koma. Ah, zvibudike. Ko murume wenyu vaizvifambisa sei kana anga Aenda kubasa ka murume wangu. Wangu murume aenda kubasa sei? Aenda kubasa kati chichengetana. Zvino inini ndindochichengeta ivo. Ega, ko anzisara pavana. Na ko maisi maisi. Zara pazvese. Zara pazvese. Kana neni wachona havatondiuraya zvekuti midzimu yangu ndiyo yakatosimba. Zvekuti dai vai yanga isina kusimba pamwe ndini dai ndakatotanga kufa wopinda woona kupinda kuvana. Okay. Saka nini Imi munombonyatsozvitaridza here zvamuri? Saka inyaya yekuti kana munhu ataura kuti anoda kugara sara pavana. Eh, wosara pavana. Haana mukadzi here? Haana mukadzi. Haana. Oh. Angoita vakadzi vachiramba vakadzi vachiramba. Akati zvese pamukadzi wamukoma. Ii ndinozozvikwanisa. Eh. Aida kuzonyatsoita sei wana ava kusvika kuzvi. Aida kuzara chijamedzi pfume yavo. Vamwe vana venyu varipi zviya? Nhasi hamuna kuya nevese. Vaendepi? Eh, hamuna kuya vese. Pane vaviri vasipa. Vadiki. Ah, ndizvo vadiki vakuru. Vakuru havapo. Eh, vadiki ndinovadi. Aiwa vakuru havapo. Vakaroorwa. Asi dai kuvadawo zvangu kuvaona. Asi kubva pamakatanga kubatsirwa nasekuru dare racho imimi muri kuruwana sei? Ah, vakachinja zvakawanda. Kwandiri kwachona zvakawanda nokuti miviri yangu yese yaingodzimbikana dzimbikana kuti makumbo chi nokuti kumapfugamo ndainzwa kunzi vanoda kungokudonhedza kuti mungoti madonha munzi mafa neBP. Asi chikamu ichocho hachisi kuramba chichitaurwa kuratidza kuti sekuru vari kuita sei, ndiri kuitwa basa. Nekuwana kwachona ndiri kuona vana vacho vari mudzimbawo varimo, kunyange zvazvo pfuma yacho isati yanyatsouya hayo yakati o, asi ichauya zvayo. Asi patova nemhuri, vamwe vakutarisa vatova nevana vavo. Yanzo takachatisi kwasara uyu. Yasara ndiani? Ah, iri kuuya. Iri Inouya kuuya. zvayo, asi tsvakirai kuno vakabvisawo. Ndizvo. Saka ni zviriko zviri munzira. Hai, imi vana imi Aiwa, tendai. tinotenda. Shuwa. Yatimbozi munotiwo chii kuna sekuru nahanzvadzi? Kuna mai vakaramba kugarwa nhaka. Dai matone vanin'ina so. Zera rangu iri ndaitofa kamimba yacho. Muri kuramba ndimi mai venyu here? Oh, mukurambira amai sei imi vai? Nekuti ivo vari kutodawo imba yacho. Eh. Saka kana isu wagara nhaka ovhera vanenge vakutora imba. Oh, imba yakasiyiwa nababa. Eh, vakurwira imba ndanya kurwira plus. Oh. Asikana. Saka muchaita sei? Panauye sekuru. Aiwa ka. Uyo anenge akananga kwanzou. Iwe wakananga kwanzou. Amai vasara vega. Amai vosara vega pamba. Nemurume wavo. Handiti kwapa vazukuru. Handiti kwapa vazukuru. Vazukuru vana vevakwasha. Eh, vanogara. Ah, kana vanakomana, ah, vevakwasha kana ngavaende kudzidza ravo. Vanogara nevazukuru. Vazukuru vana vamuri kubereka imimi. Eh. Aiwa pa vagarira, vagari. Ndo vanenge varipo. Saka ngatidzokerei panyaya baba mune. Ini ndowanzoda kutarisa zvikuru ndozvatoda wanzotarisa. Chokwadi. Shonga. Sekuru. Izvezvi musazoti izvi nhasi muri kungozvionawo zviri kuitika. Mabasa angu ndakufamba famba. Musazoti kwai kwai sekuru. Tichingopedza pano izvezvi. Ibvai matongoita dare rakangomira saizvozvo kana kuti zvingatonesa. Tinogona kuzviita kana izvezvi. Handi mafamba mune chimbiro. Aiwa, tasiya chimbiro kumba izvi hazvisi kuita. Saka munoita. Mutiyeuchidze. Eh, ndotiyeuchidza. Musoro unenge wapinda mumavava. Ndaamumuya nevanhu vangu, ndaakuita biu biu nevanhu vangu, hamuzozvikwanisa. Saka chonga isi tinoda kutaura chinhu chimwe chete chichipera. Handizvo? Ndizvo zvandakazotaurira vaya masi vanhu vambobuda munozviya. Toda kuita chinhu chimwe chete chidii? Chipera. Chipera. Tochiziva kuti chikamu chimwe chambopfuura, handizvo? Ende futi zvandakuitira zisa zvapera. Chimwe chikamu chodarika. Zvimwe izvi tochitevera takanangana nababa munina. kuti tingakwanise sei kuvabata kuti titaure navo panyaya iyi. Ndoimba inini kana kubva pandakaziva amai ava ndakanga ndivaratidza mufananidzo wezvinhu zvandichange ndichizoitawo kuna baba munina. Kwandinoenda mazuva ano kunogadzirira ndotovadeedza kuti huyai tiende. Pandinopanda matare angu ehurombwa yekubata bata kwevanhu vanoshandisa vana vanenge varipo ndichivaudza kuti izvi ndiwo mufananidzo ivo vega vachiona. Inini handiti ndoenda nana dunzvi wangu wandozivana nawo chete. Chero angobva kusvika abva kupi kana kupi ndongomuti uda kuenda muzukuru handiise kutoenda. Izvi ndakaenda nevazukuru vatatu, vaviri vakabva kuchando ndizvo neumwe atori pano neuyo akabva kuhazani vasikana vaviri umwe wacho akadzokera umwe wacho achiri pano. Ndakabva ndavati vazukuru pane paya pekuzonzwa kunzi a matara aya padande kuti kudini padande kuti kudini padande kuti kudini hazvinetsi panguva dzino zvataakuchiita ndezvekuti taakuchitora gwara rekuti imimi handisi mukaitese mumboendawo kwandiri kuenda kana kuti huyai kuno. Ndakatanga kutovadeedza ndichipanda matara acho ndikati hezvo mazviona kana mazodzokera musazoti haa vane vachizonyepera vanenge vakavenga vanhu. Ini handizvikwanisi, ndinoda matara anofamba nemurongwa wavo kudai. Matara akafamba akadai so neni takutopesana. Munoona chero munhu achigara apa handikuudzirwa matara kuti vafambirei, handikuudzwa kuti hanzi vafambirei. Inini basa rangu remasango nderei? Kana ndakati ndiri muzimu unonditsanangura kuti ndafambirei kuti inini masango zvironda here? Zvironda kana titi muzimu ringidza dambudziko remwana kuti chii chiri kumudzudza handizvo. Ndosaka ndakutorai nevari pano vakabva kuchanda kuti handei munoonawo nemaziso enyu zvimwe zvinoitika zuva rega rega raMwari rekuti ndimi akutogona kuudza vamwe vanhu kuti panozoitika zvakati panozoitika zvakati kuitira mangwana kuti musazozviona zvaapa mhepo muti aiwa magomba aiwa apa taakunangana nedare rimwe chete, dare rimwe chete ratakasiyira futi panzira ranhasi ndichiri kuramba ndichipopota. Kana iye Tapfuma nehangarekero kupopota munhu iyeye tiri kumuda papi? Ah, kana zvanetsa baba uyai kuno, mwana arwara zvisingamboite, mwana arwara kuno mutopa nezita remwana, mwana aita sei, uyai kuno. Hazvina kumira mushe, ndaremerwa. Paachauya kuno handizvo mobva madai naye muno mototi mwana taatamumhanyisa kunorapwa apa. Ndikupa zvatakaita pandakaenda futi nemi kubhora ndakakutakurai futi kana nevasikana iva ndakavatakura kuitira kuti muzive ini handifambi zvinhu zvangu zvakadai. Nii ndinoita kuti muzive muone mega nemeso kuti ndatangira apa ndikagumira apa. Mwana tanga tamumhanyisa kwaakaroorwa, vanga vamumhanyisa kwavanoenda kunoshandirwa, saka ndokwatakutotevera. Baba handei musi iwo muti wabata rwoko zvokuti amude kugara nakaka muti wabata rwoko moto uya makavapikatira rwoko muchiita semukadzi nemurume chaivo muchisvika nawo papi pano. Ndiro here shonga? Ndiro here vana soko? Munovada here baba munini wenyu kuti nditaure nawo tikudzikinyurei zvinopfuura kana kuti zvimwe izvozvo zvamunotaura zvacho izvo munodai? Munoziva mwana uyo Tafumani anga akagadzikwa rimwe shavi rakashata rekuti aiti akakudzvokora so chiso chachisiri anga akagadzikwa shavi rakaipa rekutopota achiinda zvake achidzoka achiinda. Muchikurangarira musi uya tikaribvisa, chionai kuti pandakazvibvisa zvakafamba sei. Manake mungashora zvino Robert anofanira kuziva kuti imi muri kuraramawo sei nevo vanhu vacho vanoda kutaura kuti muri kurarama sei. Apa anga akagadzika sai ndiani sekuru? Ndibaba mini vayo. Vanoera chii baba mini? Soko. Mukanya. Ah, ore chika tisiyane mutupo. Ana Mukanya. Ah, ndizvozvo ndizvozvo, vanoroya zvekuti vanhu ivava haa vanoroya. Ah, chokwadi. Ini ndachida kubvunza sekuru kuti ini ndikaenda ndiri navo handikuvadze here kana ndotuma mwana ikoko kutokumbira mazano manje? Aiwa, asi imimi hamunani munoti zvingwirongwiro? Foni, amene foni. Oh, eh, mune zvingwirongwiro? Ongu. Munobata kachingwiro? Baba svikai kuno zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Hamuna kuteerera. Angodonha izvi haasi kunaka kusvinura angoti tandasa gare gare yowe huyai kani gare gare yowe huyai kuvakwindedza pedo kwazvuwa handiti vana vari kuvarume muchivati manje munye bata chinhare muti abuda aendepi kamba nekuti havasi kuzviziva kuti vana vakupi asi munhu ane zvinhu zvake anozviziva movataurira movabvunza ah, o ndokwamari oraiti mirai tisvike ikoko mauya navo pano ah, chenyu kungoti ah, angaenda nemurume kwake kwaakatorwawo anga auya kupi kuno zvichine mhaka yei aiwa vangosvika kuno chete vatosvika pano seko ndoda uyu ndiye anga akanyatsonyatsoitwa chaizvo izvo Hayi chokwadi. Eh, tiudze tinzwe mwene wazvo upenyu hwamairarama nezvinhu zvenyu. Zvakusekera. Aiwa, kufara. Eh, kufara. Eh, ndizvo. Kufara, kuratidza zvakaita. Eh, hatidi. Eh. Wanga uri sei upenyu hanzvadzi? Ah, zvanga zvisina kumira Zvisina kumira mushe. Zvakaita. Taingofamba Taingofamba kusina fuga taingoudzwa kunzi ah, mukapinda mudzimba kupinda kubuda kupinda kupinda mumba muchibuda hamuna chamunobata maoko hamuna chamunovaka kana kana pfuma hamutoibati chaiyo. Amai ndokuya kuna sekuru. Asi vachitanga kukuudzai makazvigamuchira here kuti handi tino tinobatsirwa kutoziva kuti vamwe vamutanga kuti ah mai hai inini handiite izvozvo. Taimbotanga chitaiwa nekuda kwekuti taitenderera Takanga tichitenderedzwa taingotenderera panzvimbo taingoramba Taimboramba. taingofunga kuti zvichangoramba Zvambo zvakangodaro. zvakangodaro zviri Asi pezvasvika pano panzvimbo tazongoti arege tingotry tikazoona kuti Tumwe twacho tinotoramba nanhasi zvavakambosiya vataura zve Eh. tinotoramba ende ivava pavaiuya kuno ndo vaitswira sekuru mushonga vari vatatu Okay. nemumwe wacho asipa tumwe twacho tinotoramba Eh. Ende kana tiwane matambudziko ndo patinozomhanya kuuya manje kuona kauya apa Handiti. Asi zvaakuupenyu hwenyu hwashandukawo. Eh. Handiti. Saka ini ndinoda kubvunza kana kuti kudzimba dzenyu uku ndinge ndisiko handizvo Eh. kuri kugarikawo here kudzimba kwamuri vazukuru Hai kukugarika hamene kuri kugarika muri kugara zvakanaka here nemurume Hongu sekuru. Ndikuziva pane nyaya yako ka asi kuti vazosiyana pakuti havaroyi chete muromo chete vazosiyana zvavo kuti aiwa yava havaroyi muromo chete nai taziva pane nyaya yako asi nemurume muri kuwirirana ka Hongu sekuru. handizvo Hongu. ko iwewe muri kuwirirana nemurume Eh. ko kuna ana amweni muri kuwirirana zvenyu Eh. muri kubata basa sevaroora here mumamisha umu Eh. Ah, mazara kuti nebasa here sekuru. Ah, muri kubata basa here Ah, muri mutauri. kutsiga huni here huni amai vacho kuvharisira muri kutsiga huni here vano Ah, Musha sekuru ndokunotsikwa. Eh? Musha ndokunotsikwa huni. hakusi kumai Mamisha. Musha ndokunotsikwa huni. ziva ndinoona zvoita ravana dai ndakaziva ndisina kuapa varume Sekuru hati musha ndokunotsikwa huni. iwe siga huni wanzwa here ubate badza uchisakura munda Kumusha sekuru. Taenda kumusha. Tonobata huni tinosakura. Zvakaoma asi mwoyo wangu shunga ndinonzwa kufarana Hongu sekuru. mufaro wangu uri mukati memwoyo wangu haa dzimwe dzenguva ndikakutarisa semunhu mukuru hauzochemi nokuti hamanake asi mufaro wangu uri mukati memwoyo nemhuri dzako dzese mufaro wangu uri mukati memwoyo wangu ndomauri handizodi nekutorangarira zvangu kuti chino kuti chino kuti asi ndikunzwa kufara Chokwadi sekuru. ndikunzwa kutambanuka mwoyo wangu ndichiona mhuri dzako sezvadziri nhasi kana kuti nemararamiro avakuita nhasi Chokwadi. ndinonzwa kufara yose Hai chokwadi. saka ndinoda kuziva kana kuti vazhinji vanoda kuziva kuti chekunewewo wacho waakurarama sei kubva pandakatanga kukubatsira Inini zvachinja kana ivo vana vanogona kutopoporo vega. Kuti kuna mai vavo zvese zvachinja. Mani makwati here anozadza nyumba kana zvachinja? Handina hangu anozadza padiki pandinapo ipapo. Eh, ndinotengesa doro rinomwiwa pano nemablack label nemacastro asi zvinotengwa kubudikidza nasekuru ndo vakaita kuti ndiite izvozvo handizoshaika kuti vana varara nenzara kana kuti nhasi handina chakati haa ndicheme ipo pano futi vane basa ravakatondipa pano zvekuti ndinouyawo ndichiti apo neapo ndikaitawo zvandinenge ndaita ndikapuwawo makwati ndinenge ndichitoraramisa mhuri zvekuti aiwa haa kuchema kwangu zvasiyana nezvakudhara iko zvine zvayo ndakutoenda ndakutoona kuti ndikutoenda kumberi eh, kubudikidza nasekuru eh. Ndinotoatenda sekuru zvisingaiti kuti wangu inini vakatondivhurira zvakawanda handichambochemi nemhuri kana kuti tingatozochema kuti zvakati eh, kana ndikatonzwa anochemawo ndinotogona kutotambanudzwa kuti aiwa batione apapa handiti eh. Zvinokudzwa toda kuzongoona babamunini panapa isu aiwa bamunini zvandatotaura kuna sekuru ndakutotinetsa sekuru eh. kuti ndakutovarizira chingwiro vacho tipa zvinhu zvachona ndotaura nawo eh. handiti aiwa tinotenda aiwa pakanaka sekuru aiwa rakajeka naye iwe sekuru rakajeka chose tenda nemhuri dzacho naiwa zvakanaka aiwa zvakanaka nevazukuru zvese aiwa zvakanaka mhuri zvekuti vanhu vasingazivi kuti ndakafirwa havatozvizivi mm. vanenge vachingoti baba varipo ah, asi saka bamunika varipo mukanya mukanya vari vanoda kuya kuzotambarara vachimuka vachitendera payadhi vachiona vachidiridza maruva so imi muchitengesa hwa hwenyu vachitora koti vachitora nemakastoma Ayo vanoudzwa nasekuru kuti pane aripo here ari kunyangira. Ega saka vaya vagare. Kuzira kupi baba asi vaudza vagara. Eh, eh, ndizvozvo chaizvo. Aiwa makanga makaroora mukadzi akatsiga. Ndizvozvo. Akatsiga. Nekuti dai manga muri vamwe vanhu kubva pamakafirwa nemurume muchengeta vana ava vari vadiki. Ah, dai makatofa neshura matengo kare. Besanwa pamba. Dai ranga riri besanwa pamba peshirikadzi imi zvinonzi pamba pakadzoka mvana kana shirikadzika ikafa hachi mwana mudiki kana achine zera rinooneka. Haaniita besanwa. Zvibhakera nezvibhakera zvevarume nemhuno yenyi. Ah, ichingerezi chaiyo. Varume vaipesana pesana ipapo. Saka aiwa makatsiga muchembere makagona kutitenderawo kuti kuvadzimu wenyu kuti aiwa vakagona kuriritira vana isu tikazouyawo tikabatirawo patakabatira kuti tigone kuberekana kumusana madzibza anonetsa nezvese zvinonetsa zvinge zvichipera hameno kana pamwe sekuru robert vane mashoko asi ini kwandiri mufaro wangu uri mumwoyo Aiwa tisangomirira kuona baba munini kuti dare racho ripere. Eh, bhozi rika eh ipapo toda kumbonzwawo vachitiudza kuti chavari kurambira danga remombe chii. Nekuti pavanouya bamunini zvese ndopazvinoperera. Ndopazvinoperera. Eh, saka vana vanoita upenyu hunyowani hwakanaka ndizvozvo. kudarika zvavari. Saka tangosiyira kuna changamire kuti tozonzwa kuti zvinenge zvafamba sei pane ramangwana. Ngakazisi. Tinotenda. Aiwa tinotenda mukoma.